andiona na Alick Macheso but ndi baba wangu ndati ngandisitaure zvisaka CD yawo ndakarigadzira ndakavakoka vanga vatoronga show yawo saka CD ndira Alick Macheso ndangotaura kuti Alick Macheso akanditi baba ashiri because Alick Macheso ndindateerera munhu wandofana kuteerera. Thank you. JB. Yes. Unoziva kuti pakaloncha Alick Macheso pakaita executive dinner. Exactly. Ku HICC. Mark Ngwazi was there. And chakaitika ndechekuti ma-MC pawakashedza kuti vavaimbi vamwe huyai mozoimbira Alick Macheso happy birthday. Munhu akatanga kusimuka pavaimbi vese ndimaki pakati pana Ja pakati pana vanga varipo endi shoko rakataura Maki kuna Alick Macheso zvikanzi mudhara takugadza chi mambo mudhara takugadza chi mambo kumashoko akabva kunani kuna Maki Ngwazi kuna Alick Macheso. Saka vanhu zvavanotaura vanogona kutaura pati vanhu ava vanonzwanana vanowirirana. Make some noise for Maki Ngwazi murune muritso. Thank you. Chinanga uya chinanga. Dorumira ni CD. Dorumira ni CD. Vamwe vachana ma-CD muchazoona ka-manager. But izvo zvinoda kuti isusu bhendi riite sei? Amira pane Dunamis. Pane Dunamis. Dunamis. Okay. Dunamis yakomamozi. Ndivo vakaita sei? Ndo vakachenesa bhendi rese. Nemasuits. Ndaona toona kuti gogo. Akachena. Kuti ta. Iwe. Ndaona majigis. So thank you Dunamis. Nokutendesa kwakaita bhendi.